Vana mai tinetsika ikushingirira. Mukaona utosumuka kuenda kuchipatara. Tinenge tichitarisira zvirwere pasi. Zvirwere tinenge tichitarisira pasi pamusoro pemabasa. Kuti zvinondosiya ndiro dzisina kusukwa kuti ndiri kurwara neflu here. Zvinondosiya munda usina kusakurwa kuti ndiri kurwara nechikosoro. Zvinondosiya kuti izvi zvisina kuitwa nekuti ndine mudumbu. Zvinopa zuva ranhasi tiri kuyeuchidzana kuti nesuwo ngatizvitarisei. Tikanzwa parwadza tomhanya kuchipatara. Tikanzwa zvadaiwo panoda kuti tizororewo tozororawo. Nekuti dzimwe nguva mai havazvipe zororo. Handiti munoona, dzimwe nguva tinozvinyima. Vaenzi vakauya vakawanda. Vamai vakapinda mukicheni vakabuda. Vakapinda mukicheni vakabuda. Izvino isusu nokuti tirana mai tinenge tichitoona kuti ndima yawo mai. Ndima yawo mai. Asi varume havambozviona. Vanenge vachitokubvunza kuti kumadiki vabikira. Vapeiti? Iwe uri kutoziva kuti hapana kana masamba. Nditika. Anditi, iwe uri kutoziva kuti hapana masamba, hapana shuga. Asi ana baba vanenge vakutotaura kuti torai makapu mumape. Asi isusu tiri kuti mukuziva ikoko, mukudini pamwe waona shuga yeishoma, wagadzira gadzira tii. Wangopa vaenzi. Anditi, ko imi hamusi kunwa tii sei ambuya? Anzi, ndatonwa ini. Ndandapedza kunwa ini. Anditi mazoona ka? Wapakura tumuriwo tuye twaramba kukwana. Wadoisa umu, wadoisa umu. Watoona kutoti iwe ndousingadyi. Kuinga hamusi kudya kuti inini ndirombodya nguva ine rini. Ndichine kabasa kangu. Handiti mukuzoona? Ndine kabasa kangu, ndine zvandiri kuita izvozvo. Saka nhasi ndo zvatiri kufungisana nokupembedzana. Kuti vasikana tiri mundima kani, tiri mubasa. Ngatisumudzei mhuri idzodzidzi. Hanzi mwana ndimai, ndotsumo yedu nai. Kunyange baba varipo, hainzi mwana ndibaba. Hanzi mwana ndimai. Nekuti iwewe samai, zvaunoita kusumudza mhuri. Ndizvo zvinobatsira kuti mhuri dzedu dzifambe zvakanaka. Tine zvitendero zvakasiyana siyana zvatinodaira. Isusu muzvirongwa zvatinoita izvi tinoremekedza zvitendero zvese nekuti hakuna asina chikonzero chekudaira chitendero chaanodaira. Saka isusu ndozvatinoda izvozvo. Asi isusu tiri kuti ngatiregei kudhonyengedza pfungwa dzevana vedu. Kuti nhasi taswera tiri kuchechi. Handiti ka? Kana tiri kuchechi tinodzidziswa kuti musika vanhu ndiye zvese. Ndiye zvese. Ndokwatinopira nhamo dzedu, ndokwatinopira matendo edu, ndokwatinodini. Asi hatichada kuvhiringidza vana kuti tambenge tiri kuchechi masikati. Takuti aiwa kangatimboendai tinobvunza kwaambuya mudhachi. Handiti tomboenda kwaasekuru amudhachi. Tinobvunza kuti mumbiye humai yakafamba seikoi. Mwana imba yazvayaramba kudai zviso. Isi tiri kuti ngatisarudzei chinhu chimwe chete chinotishandira. Zvinokushandirai imimi semhuri. Ndizvo zvatinoita. Nekuti vana vedu tikati nhasi tinavo kuchechi, vamwe vari kusunday school, manheru tadzoka taakwaasekuru, taakuita izvo, havachanzwisisa manje. Havachanzwisisa. Kana manje taita dambudziko revana vasinganzwisise, kana kuvachengeta, kana kuvarera zvinotinetsa. Nekuti kuchechi kuye vanenge vachikunzwai vana vakakutarisai, vachiona amai vachiimba kwazvo. Kuna zita, sera Jesu. Kana neku denga. Vana vanobva vafara kuti amai veda. Mazobva ko kuseni kuya kuya. Maenda kunengi. Maenda kwana sekuru kuya. Makuimba zvakare. Ona nyaka panga mchiuno. Iwe ndopinga. Rega kupinga. Mavakanya kavana nai. Mavakanya. Ndezvipi imimi zvamunodaira saamai. Ndiri kuona panapa muri kuona zvakaitika pamhuri inoiyi. Handitomboziva kuti uindiani uindiai. Rudo rwana mai. Ndiri kuona kana panapa. Rudo rwana mai. Ndikatarisa uko. Rudo rwana mai uko. Uko kwese uko. Rudo rwana mai. Kuti mai vangu ndovaitire iko. Amai havatengeke mufunge. Havagoni kutenge kutendeka. Iye zvinova kuenda vachiti kunyange panoroorwa vana paya. Vaakuchinja ndanda. Muchazondibvunza mubvunzo ndiri kumbokurukura nemi. Handiti, vaakutiwo paya madi kuti yemafukudza dumbu mupewa amai. Nemombe yavo yehumai madi kuti mupewa amai.
kuti vatendwe. Asi hakuna munhu anogona kutenda amai. Nekuti munoziva munhu anonzi amai anorara pasina magetsi akasvinura. Vamwe vese varara iye akabata mwana. Vamwe vanenge vachikororodza vachiita ngonono. Amai vanenge vachimbotara kuti muviri uri kupisa here? Ari kuyamwa here? Ari kuita sei? Ndiwo unozofuma kuseni uchitaurira vamwe kuti zvakamira kudai. Saka inini ndiri kuti vana mai, inzwai kutendwa. Inzwai kutendwa zvatiri kuita muchikamu chino chatarongerwa neveKrista. VeKrista vari kuti hatigone kutenda vana mai. Nekuti basa renyu rakanyanyodzama. Asi amai samba mukaya mukataura neshamwari dzenyu pada vanganzwe kuti tinotenda. Ivo sehotera, ndimai. Hotera pachezvayo, ndimai. Nekuti inotipa musha wekugara, handiti ndozvinoita maika. Inotipa zvekudya, ndimai kava. Inotipa rudo. Patinoda kuzorora, tinouya zvakare pahotera, handiti zvese izvozvo ndosaka maona kuti Mother's Day ino yegore rino yabva yakosheswa ichiiswa nezvepamusoro. Vana mai, tine mhuri dzedu dzakasiyana siyana. Chandinoda kutaura ndechekuti hatifaniri kusarudza vana. Tiri kunzwana nairasikana. Vana vese nyoka inozvara mbavha nemuroi. Unenge uine vana vako vashanu, imwe itsotsi, mumwe mufundisi, mumwe ndichiremba, mumwe mukoti. Asi vese vana vako unombundira nai. Ndozvatiri kudzidzisana pano. Tinodzidzisa vana vedu kuremekedza vana baba. Nekuti vana baba ivava muchivaona ndivo musoro wemba. Hapana patinozoenzana nana baba. Nekuti kunyange tikaenda kumagwaro matsvene, mudzimai anotopiwa semubatsiri akakwana. Handiti anotopiwa kuragidza kuti wanano ndeya baba. Nekuti kana manzi muri mubatsiri haisi imba yenyu, handiti kana mukanzi muri kundibatsira hazvirevi kuti makutakura zvese kana kuti makuita zvese, tinotori vabatsiri. Saka kana tiri mubatsiri, mubatsiri ndiye anonanganisa mugwagwa. Mubatsiri ndiye anoona kuti zvavakatakura zviri kurema here, zvatakadai zvakadai zvakadini. Handiti mukuzviona, tinoti kutsumo yedu chirere chigokurerawo. Vazukuru vaiva kutirera manje, handiti asi vanotirera nenzira dzakasiyana siyana. Hazvirevi kuti vachazotipa mari kana kuti chii. Nokuti dzimwe nguva anotongouya achiti kuti gogo muri kutadza kudaira foni junga yapa. Tatorerwa. Mapabata. Pamwe chimwe chatisingagone kuita, tatadza kuvhura redio, mwana auya neshungu abva kutengera irino ZTV. Waritarisa kudai. Uda kuona kuti Mike Samba show ino yanguvai. Haumbozviziva. Washaya. Wakadai dzakasamiri kai. Uya. Uya iwe. Uya. Kano yaka chimanya handiti. Kano kusukuti go go. Kacha. Kacha. Makuti una TV handiti. Tapinda kamuna chirere. Chigo kurerao. Vana mai. Hatidu kuita chiramwa. Tino shunguru za vana kana tatsamwa. Ndosa kataka tozo itu kwa netsumo kuti. Mzimu wa mai uno dimbura mbereko. Hatidi zo kudimbura mbereko isu. Handiti. Kana tira na mai wakanaka hatidimbure mbereko. Tinobabura mhuri yedu zvakanaka. Hanzi mudzimu wamai. Kana paroora paya tinotochikwa kunzi bhai magara mama pazvinhu zvavavo. Zvinozotinetsa mangwana. Aiwa ngatiregei kudaro, ngatisunungurei nai. Mwana akatadza tinoregerera. Kuzvara kwedu. Asi anoda rayiro. Mutsika dzedu nemagariro tinoti hapana asina mwana. Nekuti tsumo yedu inoti kuzvara kwemumwe. Kuzvara kwako. Kotsika yedu yakaenda kupiko yataiti tikaona vana vepa next door. Ndikataura neshamwari dzangu idzi dzinozviziva. Taiti tikaona mwana wepa next door asiri kuita zvakanaka, iwewe saamai waifanoshanda nemwana iye. Kana kari kashamu chaiko waifanoshapura kuti kana mai yako vauya ndoda kuvataurira. Dzimwe nguva mai satombosvikisana pekuzoti munotaura kuna amai vacho nekuti munenge matopedza nyaya. Handiti asi zvino vana vedu vatiri kuzvara ava hatisi kuvapa mutemo, hatisi kuvapa tsika dzakanaka. Nekuti zvino mukamubvunza mwana iyeyo kuti iwe shamwari vana vari kuita musikanzwa,
anotokubvunzai kuti vana venyu here? Vana venyu here? Zvine isusu tiri kuti ngatiregei kuora moyo. Isusu tiri kuti nyika yedu ngairege kuenda kumangondo. Vana vedu ngavarege kushaya mutemo nekuti isusu vana mai tiripo. Kuna namai vezera redu? Veshamwari dzangu dziri pano neni? Kwogoita vana mai vechidiki? Kwogoita vana mai vepakati nepakati? Asi chakakosha paumai ndezvekunzi vese vanonzi amai. Makambonzwa amai vachidaidzwa kuti yesi mudhara. Asi ana baba munonzwa vachiti mudhara ka? Kunzi mudhara mudhara. Imurakambonzi mudhara here? Kana vana mai chiremera chavo chinoramba chiripo. Mbuya kuremekedzwa kauko. Mai kuremekedzwa kauko. Saka isusu kana taremekedzwa ngatiremekedzwewo. Mwana wese ane chaakanakira. Asi ndozviziva kuti mukubata kwevana vedu vanobata zvakasiyana. Mumwe anobva aita zviri ipapo zvekuti mukangobata foni kuti nhai ningi zvatoitwa. Asi ngatizivei kuti kune vamwe vane chinono pavana vedu. Ngatiregei kuzovasarudza kuti kune vamwe vane chinono havakurumidze vaita zvinhu. Vana vedu ivava vamwe varoora. Mazano kune tumwe turoora tunopengereka ka. Tunopengereka zvamunoshama kuti asi mwana uyu chokwadi uyu ari kureva ine. Anokuudzai kuti hamusi amai vangu. Siyanai naye. Zvino imimi hamungapengewo nebenzi. Handiti kana muri mai. Kana muri mai hamupenge nebenzi. Imimi munotowa. Mumwe akakwira, mumwe anodzika. Vana vanoda kurayirwa. Asi tine nguva yekurayira vana vedu. Pavanokura nesu paya, kana vane misha yavo, tangoreva nachipanga mazano. Hatichanyanyorefura pito yacho. Hatichanyanyoridza pito. Tinoiridza panguva yatinofana kuiridza. Pe, pe, handitika. Izvo kwete pe, pe. Asi kana vane mhuri dzavo. Tinenge taanani? Anachipanga mazano. Tinenge tichitaura zvedu tiri kure, tiri kuchikuva. Asi tichiona kuti mhuri. Nekuti tikarega kurayira vana vedu, mhuri yese inoora, mhuri yese inoparara. Handitika? Pfuma handiyo mhuri. Mhuri nepfuma zvakasiyana. Mhuri inorarama nekusingaperi. Pfuma inouya, pfuma inopera. Pfuma inowanikwa, pfuma inoshaika. Saka isusu ngatiregei kuti kana toda munhu, tinotanga tatarisa kuti anondipei. Unondipei kana tagumbuka zviya kuti handina kana hembe yako wazvinzwa ka hauna chawakambonditengera iwe haikona kutaura neni uchidaro atidaro tinotyoka nekuti tinenge tichitaura nevana vedu ivo vana vacho havadi kuenzaniswa hatidi kuvaenzanisa kuti imi wega imbotarisaiwo zviri kuitwa naJohn apo neapo hongu tingadaro asi ngaurege kunge uri muromo wamai wenguva yese. Kuti dai pasina John panapa panga dai pasina chidziro ichi. Dai panga pasina teacher uyu. Dai pasina izvi. Dai pa pasina. Isusu ngatikurudzirei vana vedu. Kuti mukaita saJohn. Aiwaka. Munoita zvinhu zvakanaka. Ngatitangise. Vamwe vanobva kutaura kuti handina mari yestatini. Handina mari yestati. Aiwa mari yestati haisi kumbowanikwa kana nani zvake. Ngatitsvageika zvisingade stati. Handiti vanhu iye zvinezvi vari kucheka cheka uswa. Uswa ihwo huye ukanhongwa nhongwa mukaisa muchisaga chenyu amanyowa. Makutotengesa manyowa enyu asina kuhodhwa. Asina stati, asina chi. Vanogara kumusha vakanhonga mufudze. Vakanhonga mufudze, vanotengesa mufudze. Handitika, izvo hazvidi stati kaizvo. Saka vana ngati vadzidzisei mabasa emaoko, mabasa echikoro, mabasa epfungwa. Nekuti kazhinji mukaona mhuri ichida kunorarika kunozeyama muenzaniso amai. Ndataura kare kuti Mwari vakatiremekedza. Mwari vakatiremekedza kubvira pavakatangisa nyaya yavo yekusika vanhu. Handiti kana muri muchitendero sechangu ndiri muchitendero chechikristu. Asi ndiri kuti zvitendero zvese zvakakosha. Kana muri muchitendero chechikristu munhu akatanga kugadzirwa naMwari akasikwa naMwari ndi Adam handiti. Achibva azosikirwa mudzimai Eva handitika asi munoda ndinoda kuti muone kuti madzimai akagara aine simba kubvira kare
Mwari vapa mutemo wavo kuti aiwa izvi hazvidyiwe izvi. Izvi hazvidyiwe izvi. Adhamu akateerera. Asi pamusoro pekuti paiva namai. Anamai ndo vanogadzira kudya. Handiti Adhamu akaya akaudzwa kuti nhasi tiri kudya izvi. Imi mukabika baba vanoramba here? Inini ndikabika baba kana nevana vanoramba here? Saka ndokwandinoda kuti muzive kuti takagara takapiwa simba. Nekuti kazhinji tinenge tichifunga kuti munhukadzi akagara akadzvinyirirwa, munhukadzi akadi, izvi zvakatozouya nevaida kutiparadzanisa nana baba vedu, vaida kutiparadzanisa nemhuri dzedu, munhukadzi akagara aine masimba. Asi masimba iwayo anga asiri emunhukadzi chete, masimba iwayo taitoapiwa mukuwadzana nana baba vedu. Handiti munozviona, tikaenda kana kumusha, pane hozi yambuya. Masimba kai? Pamusha pavakaroorwa, pane hozi yavo, pane dura ravo. Rekuti kana Mwari vaita zvavanoda musika vanhu aita zvavanoda, zvinotonzi dura remwana wedu nderipi. Kwaakaenda ikoko ane dura, kurakidza masimba vana ana mai. Kuti kunyange mukurima vana mai vane simba, vane hozi yavo, vane zvavanoita. Ende hozi yamai haingopindwa seya babaka. Kana pari paine vanhu pakaita vainzi pakadini dini, ya baba munongopinda muchinocherwa chibage, vanotora nzungu vanodini. Asi kana vakuenda yambuya ine mutemo handiti, ambuya tingatoro here nzungu? Amai, ndochiremera chatiri kupiwa nevarume vedu. Ndicho chiremera chatiri kupiwa nemadzisekuru edu. Nekuti kunyange tiri vanamai, tiri vanamai vanoshanda nana baba. Kuteererana muumai hwedu, umai hunotopembedzwa nemhuri. Kana mukaita mai benzi, hapana anokupembedzai. Saka nhasi Kristu yati aiwa, mhuri ngadzipembedzwe. Zvikuru sei takatarisa pazuva rana mai. Vana mai vari kuita mabasa akawanda. Vana mai vari kuita mabasa ekushingaira. Zvandambotaura zviya zviya, munoziva kuti unotaura nemunhu uchibvunzwa, arara sei mwana? Unenge uchibwaira musodzi nezwi richirema. Arara hake, arara hake. Aiwa ane mufaro, ane mufaro. Handitika? Asi imimi muchinyatsoziva kuti zviri kurema. Saka mukuremerwa ikoko nhasi zvanzi aiwaka. Handiiti mbonokurukura, handiiti mbonotaura, handiiti mbonodya, handiiti mbonotandadzana, handiiti mbonofara tichitaura kukosha kwaamai. Nekuti tikatarisa mazuva tataura zvaambuya Ivha kamukadzi waAdhamu kuti aiwa ndo vaigadzira mamirusi. Ndosaka Adhamu akazonzi nhasi mili yedu iyi. Zvikafamba. Amai Maria, munoziva kuti handisi kuparidza, handisi muparidza, asi ndinoda kukupai muenzaniso inogona kutidzosa kumashure. Nai, kamwana kavo vakakashaya kaine 12 years amino kasara kwaiverengwa vanhu kwaita sei? Kwavakanga vave kwave kure vakaita sei? Vakadzokera kumashure. Ndozvinoita amai, isi tiri kudzoka kumashure here isi? Vana vedu vaakurumwa mutoriro. Takambodzoka kumashure here asikana? Kunotarisa kuti kuchiko chaipa? Kudhakwa kunenge kufa. Munhu anoita mazuva matatu anzi akasitika. Chipoko chakadaro chatiri kugara nacho hanzi taita sei nhasikana? Hatichataura here nevana vedu? Hatichavapenzveredza here vanavo? Mai vanomira nemakumbo ane simbi. Mai vanobata neruoko rune simbi kuti mhuri ishande, kuti mhuri isumuke. Zvino tikakudza tunhu tudiki tinosiya vana. Mwana anoenda nerwizi, nekuti ndomutsura sei ari ari kuunza chikafu. Handiti umai tati tikavaka, munoziva imba yangu nemi ikavakika, zvinoreva kuti nharaunda yatinogara yavakika. Nharaunda ikavakika, nyika yatinogara yeZimbabwe yavakika. Nyika yeZimbabwe ikavakika, pasi rose yavakika. Saka mhuri iri kutangira kumba kwako iwe mai. Mhuri iri kutangira kumba kwangu. Zvekunzi nyika yazodai yavanhu vane musikanzwa ava ama 2000 vana vani vakazvarwa na, nekuti vana ava havana kuzvarwa asina mutemoka. Makamboona nesi achizokukorokodzai kuti aha, makorokoto mazvara mwana mukomana sahana netsika dzisi. Mazenda apa, makorokoto mazvara mwana musikana sahana netsika dzisi.
Mwana anozvarwa akazvikwanira. Kumba ikoko ndiko kwatinotapudza. Ari kupakwarika, ari kupinga, ari kudinzi. Muregei. Takukanganisa vana. Vana vedu vechidiki, varora vedu vechidiki. Chengetai vana, ipai vana mutemo, ndobasa rana mai. Kakati kwedereka mwana sokupinda. Imi muri kuona bhora apa, makutona makatuni. Kachinja. Kabata marimoti kadini. Amai vacho havapfakanyiki. Vanenge vakagara pasi. Unzi ndozvaanoita. Achiitira izvozvo kunani. Anozviitira iko izvozvo mwana. Mutaurirei mai. Kuti unokumbira. Kuti gogo. Inini ndoda kuona makatuni. Mwana akadaro akaziva kuti please gogo. Handiti kana chakunyengerera. Please gogo. Tiri kudzidzisa vana vedu. Handiti. Vana vedu ava. Avakoshese umai wacho waakureruka. Atichakoshesa kana imba yaMwari kuchechi. Amai kana machienda kuchechi. Tiri kunzwana na tichiri mutima imwe chete here? Ehe. Amai kana machienda kuchechi vanotakura bhegi rekunge vari kuenda kupaki nemwana. Kunge vari kunotandara nemwana. Handisi kuti zvakaipa. Mwana akangoti muchechi ngee. Apiwa. Idya, idya izvi. Handidi kuzvitaura nemazita nekuti ndingakanganisa vanhu mabhizinesi avo. Handiti ka. Apiwa ka. Ehe. Akangoti nge avhurirwa chimwe chipepa ichi kudya muri kutodzisa vana kuti mucheche hamuna basa isi tangasinga nhasi kana taimbodya mucheche rezi kwanga kusina zvinhu zvakadaro bvunzai shamwari dzangu idzi kwanga kusina tanga tisingadye waibowa mhere ugochema amai vogobuda newe panze asi waikurogiza kuti kucheche kudyiwe kana mabuda panze modya asi munoziva zvino zvamunenge mapa vana zvozviye zvekutetena vachidya vavhura mumapaketi zviya zviya zvino pachirwere chinonzi sugar rush pachirungu vana vanenge vadhakwa ndosaka muchora manje kuti kana madya zvinizvo vakamhanya vakamhanya nekudungu vakamhanya nekukuko vakamhanya nekuko asi vari muchechi isusu umai hwedu hwareruka kana tadaro handiti unoona mwana anotosumudzwa na MC muchechi kana pamuchato kuti mwana wani uyu mwana wani vanhu vanotaura pachichi ichi handiti ka mwana wani uyu chitarisa yemecho uzunza Kumuru kuti mwana ari kupi. Mazuvano kunobiwa vana. Mazuvano kuri kupondwa vana. Ndiri muzviziva. Kosaka imimi munenge muchiti mwana wenyu ari kupi. Apa tinongopa. Kungoyeuchidzanaka. Panguva yatapiwa nhasi ne Krista. Kuti tingoyeuchidzana kuti umai hunotangira kure kure. Mwana wako. Vamwe vanodada nazo. Kunzi inifanike nini mwana wangu atombonchemera. Anochemera sisi. Zvinonyadzisa. Zvinonyadzisa kana mwana achichemera sisi asingachemera amai. Hazvisi zvekutombotaura. Ito zvitaurira muchitaurira mapwa. Mwana anofanira kuchemera mai. Apo neapo anogona kuchemera sisi semunhu anosara naye. Asi sisi havasiriwo mai vevana. Nekuti imimi muumai hwedu hwatiri kutaurirana nhasi. Vana sisi vana vedu zvakare. Tinovapa zvavanogona kutiitira. Haabva atora zvese kanditi kubatsira. Mwana anokudzwa zvakanaka. Mwana anobva kuimba yakanaka. Anooneka. Gavi rakanaka rinobva kupi? Gavi rakanaka rinobva kumashuriro. Kunyange ukasvika mumusha mevanhu uri muroora. Kunyange uri mukwasha. Vanhu vanoona mai vako. Vanhu vanoona mbuya vako. Vana baba ndiri kukudzai chaizvo nhasi. Asi zuva remadzimai saka ndikurama chikuti vana mai. Asi nemi ndimi vabati vedu vemukati vemusha. Ndimi munotibatsira. Zvinhu zvinoda kugadziriswa. Vana mai vakabata zinyeke nyeke. Gogo muri kundinzwa? Vana mai vakabata zinyeke nyeke. Zvese zvinoita zinyeke nyeke. Vana vanopiwa mutemo. Kuregerera kupa mutema hakureve kuda vana pachirungu vanoti spoiling the child kukanganisa mwana kudhanganyidza mwana izvo zvatakagara pano kana pakapinda kamwana kasina mutemo isi makika ninga vhurwa zvese kari kupinda I want this yeah what about this this go indava indava zvino ana mai vanenge vachidada Vana mai vanenge vachinyepuka kunzi anotaura ndizvaanoita kukreshi. Kumba kwana mafamba muri vaenzi itai vaenzi
Kuna wamu wanu wasinga digu tsikiri wa tsikiri wa machi yao. Muno zizia. Kanu vakatanga kuta jambin. Jambat. Imi makangu gara chiti kudai. Makangu gara. Rambi zaivana. Vahudzei. Vahudzei. Vanu. Ende kanapaini manu waka change raka. Ndutu kutie tuwa na tuya tuya. Tukwa kangwara siriki. Ukapota uchikati. No. No. Pakano da kutura kanu tanga kakutarisa face so kuti. Kakaona wakangoti. Kanu sotura. Ukangoti. Oh. Isusu tairirwa nemaziso. Tairirwa nemaziso vaiti mai vaito kakutaza kudai unotoza kuti iri ziso rikuti get out. Wega unoti sorry, sorry, sorry. Sorry. Pasina chakubata. Rimwe ziso ra waiziva kuti rikura kuti bvunza vaenzi kuti tokupai chi. Maiona kamwana kadikiti gwada gwada nakogo tokupai mvura. Tokupai maheu. Tokupai chi anditika? Eh ndizvozvo. Izvozvo vanangu. Izvozvo vana gogo ngatizvidzosere kuvana vedu. Isusu kana tichibvuma vana mai kuti vana vamazuva ano havateerere tiri kubvuma kutadza. Ndisitatadza vana vedu. Ndisitakoniwa. Saka mukaona vana vamazuva ano vasingagoneka. We have failed. Tinofanira kutoti tatadza. Tikunzwana nagogo. Vana vedu ivava tavatadza nekuti nesu tazvitadza. Ngatidzokerei kuchinyakare chedu chatinotaura chiya. Kuti ngatidzokererei kumashure kuya kuya. Ngatidzokererei kumashure kuya tiite zvinhu zvinotibatsira. Muri inoda kuzvipira. Tinoita kuzvipira. Tinoita kusacrifice. Munozva kana munhu asacrifice. Tinoti kuzviramba. Kana iri mhuri. Kana zviri zvinhu zvemhuri. Vamwe vanoita kanzatuka. Kekuti icho neicho. Isitiri kuti vana mai ngatidzidzisei vana vedu. Kuti kana uchichengeta mubereki wako. Ita sekunge wakazvarwa uri wega. Ita sekunge wakazvarwa uri wega. Nekuti zvino vana vari kukondana. Kunzi inini muna June ndindakatenga grocery. Aiwa ngatenge uyu. Aiwa ka kokana wakutaura zvemuna June zvakadyiwa zvikapera. Ko muna July vanodyei? Kunei? Saka isusu tiri kuti zvaunokwanisa kana uchigona kutenga sugar, kana uchigona kuita iwewe ita zvaunokwanisa, haikona kukonda vamwe. Vamwe ngavaite. Kune vamwe vanoita mudengu mudengu. Zvino mudengu mudengu dzimwe nguva tikarika kutarisa zvakanaka. Une muromo. Nekuti kune mumwe asingazoisaka. Eh, asingazoisa kuti mukati imi ngatiite zvakati mungonzwa agive hana chaunzi. Adezi hana chaunzi. Vanonetsa vamwe handitika. Saka tiri kuti iwewe chingoita ngo wakazvarwa wega. Amai ndauya nemasamba nemukaka. Shuga ndaitadzi. Mai vanotenda. Zvatokwana. Nekuti mukumirirana kuya muchembere atambura. Mukutarisira vamwe kuya kuya chemberi wako anengirika. Kana mane vana munonzwa sei. Munozvinzwa zvatinonzwa isusu. Guru. Rekuzvara. Rinorwadza. Ukanzwa mwana achichema. Indufunga unantu tamaisamba unopinga. Ndikaona munhu akabereka mwana zvisirizvo. Tinomira kamunyange nemotikari. Kuti mwene madiku mugadzira mwana uyo. Varume vangu havana kuberekeka zvakanaka. Unoka mwana kakangonzi amai vari kunguchinguka tingo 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 atichadzidzisa vana kana kuti mwana anoberekwa sei kana kuti mwana anobatwa sei. Uri kuona munhu kamwana kasvava kadikidiki munhu ari kujikura kukrosa ningi first street ikoko kukrosa samaro masomaro machero kakabatwa kudai kamwana havachakosha here vana kwakadona ndopfungwa yamai handiti kwakadona vana vanopfika zvakanaka muri dzedu dzinopfika zvakanaka. Vana vari kupfamba vakashama vana veduka. Vana mai tiri kupiko. Vana vakupfamba vakapfeka zvikuru sei vana vedu vasikana. Mati mamboona mabhendi anasikana. Nasi tiri kutaurirana kapa hotera yedu. Ei, atapiwa unzi. Kurukura henyu. Anditi muri kuona kuti vana vedu vasikana ngatimbotorai vari kuimba kubhendi. Kunoimbwa vakomana vanenge vakapfeka sutu nehura hwayo. Netuitwe mukati tuma waistcoat. Chionai vana vasikana. Munotadza munoshaipa kutarisa. Aiwaka, aiwaka. Mwiri wemukadzi unoyera, unokosha. Unokosha. Nekuti iwewe unotozvipa uremu
value. Unoto zipa uremu wako. Kana washaya kuzipa uremu. Baba Jonathan waka dakwa waka kurova magadzigo. Unopopo tere. Unopopo tere. Kondizu ukaswa urukuda. Antiti. Ati pan jinu zedu zese sinungu wayasu. Kune kwa tino gona kuenda tikitanda zana. Nemuri zedu. Kwa tino gona mafekiri wai. Antiti ka. Kwete kufika shakadaro chipinda mustiriti. Ngati zizi seivana. Kuti jinu shakadaro asifambi. Kanyepero kwa kuitwa ne generation ya mazuano. Vano kudza izvi zvimwe zvekuti. Amusati mambona munhu anonyepa zvekuti. Kana akataura rufu vanhu vanozichimbomirai kuchema. Manzwa naniko. Unzi nemukadzi watendai. Unzi chimbomirai. Zvino kana uri munhu anonyepa zvekuti vanhu vese vanotanga vamboti pano mwazvitaura. Pano mwazvitaura here futi here. Hausisiri umai wakanaka. Anditi. Isusu tinowanzo taura pamusoro pekuti tinoda munhu a 6 o'clock woman. Nekuti kana wachi yedu ya pa 6 o'clock. Zvinoreva kuti maoko ayo ese ari straight. Saka ndozva tinovavarira upenyu hweshamwari dzangu. Kuti ndinoda kunge ndiri a 6 o'clock woman. Nekuti kana ikangozoti 1 minute past mabhenda, quarter past mabhenda, atiite izvozvo. Handiti. Asi ndiri kukurukura nemi kudai ndinodawo futi kuti munge muine mubvunzo. Ya munoda kuzobvunza handiti nekuti zvimwe zvake tirungo zvimanyisa manyisa pamusoro penguva yedu. Mazita edu atinopa vana vedu sana mai ngarege kukurukura kunetsana kwepamusha pedu. Ngarege kukurukura nhamo dzedu. Ngarege kukurukura kunetsana. Ini ndakamboshanda nemwana iye runganuru. Mwana iye ndinomutaura kana kwaari anonzwa nzeve kurwadza. Aiti ndinonzi Maji. Maji, ndika mtu unonzi majarine re. Zikanza ayo andinonzi majaira, ndino nyara. Zino ndo zitara muno pa ajaira ndianiko. Imimi mazita ura ndinda zidudzaka kuti wakunzi majaira. Inina andina kujaira. Ndaisa ujairi uru wa ndiru kutaura ndaisa pamwana. Upenyo wese. Mugamuti shupikai. Nekuti panguwa ya akazarwa. Makanga muri kushupika. Tinombo shupika anditi. Makanga muri kushupika. Asa hazurambe zvakadaroka. Anongonzi shupikai. Shupikai imagarika manji. Muchachinja birth certificate here. Mazita. Ane chirevo. Tikaiti namu. Inaita namu. Kwa mazita akanaka tasha ya oiri. Ana farai. Ana tinotenda. Ana mukudzei. Mazita. Aspana nisi tairiru. Zabata magezi. Mazita akanaka anosumudza muri dzedu. Anditika. Kunyange ndosa kama iona. Isusu nguwa edu ya varungu. Varungu vaida utichirungu chibudiri ire stereki. Ndosa kavaka zoti kurira pamtauro. Waitu kashkotaura murungu. Kuti ndinonzi tendai. Unovu watu chinji kwa kunzi. No, you are no longer tendai. You are Dorothy. Wakutuzogera kumba kuno udzama ivako iwewe kuti ndakunzi Dorothy waitaive nista rekuchikoro nista rekumba zvino aiwaka handizvo ngatipei vana vedu mazita anopembedza zvavanoita anopembedza unyatsi zvavo vana vedu vane matarenda mufunga akasiyana siyana vamwe vanoimba vamwe vanotamba bhora vamwe vanoita nyangambo vamwe vanoita zvechikoro ngatitarisei tarenda remwana. Nguva iye yakare iye kunzi aiwa unoita teacher, unoita doctor, unoita chi. Zvandakatadza kuita inini, ngati ndichiregere kuzoroveredza pamwana, ngatichitarisai kuti chaanofarira ndechipi. Vana vedu vanoda rutsigiro, tinosapota here vana vedu. Kana kuchikoro chaiko kwanzu yaimone mabhuku, unonzwa chinzi ndiri kuenda kubasa. Sisi mozonoona mabhuku evana, vana vakutoita sisi kunge ndivo mai vavo. Kana sisi vachibva kwamutoko unotonzwaona kuti ndauda kuja ndauda kuja nekuti ndo vari kugara vachitaura nevana anditi kana vachibva kumashingo unotonzwa mai toda kudla toda kudla koiwiwe amai vako mai muri kuitei mba uyu sisi muenzika uyu anditi rudzi rwenyu nderupi kana muri vandevere vananga vadzidze chindevere kana vari chi ngavadzidze izvozvo. Vana vedu varikurambwa kana kuti varikuramba varume
wanano, muwanano amunani chake. Turi kumbodzisa wana wedu here nai. Kuti kana waenda, awende uchididaira kuti inini ndakatenga izvi. Ndogara ndichitaura kuti vana vedu vanitsika yokuintroduce mudziyo. Ukapinda mba make sono chinzwa kuti ah uyu mbedha uyu ndakabva nawo ku Betbridge iye wakanetsa ku clear ndakabva nawo ku South iyo fridge iyo pamazuva aya ndakambenda ku South ndoya ndakauya naye kukana murume wako asina kuenda kwawakaenda unoda kuti atichi kana mwari vaita kuda kwovafa hama dzako dzaidza tora zvinhu zvako unzi havanzwisise vakabva vatora zvinhu zvese aiwa kwakanguva zvitaura muwanana hamunani chake kana takaroorwa I 50%, baba I 50%, ndiko kuvaka mhuri kwatinoita. Misi mikuru, tinoipembedza here nemhuri dzedu? Tinoonana here nevana zuva rekutenda Mwari? Tinoonana here nevana vedu kuti nhasi Easter yegore rino tiri kwakati? Tiri kuenda kuChristmas kwakati? Tiri kuzviita here? Ndozvatinofanira kunge tichiita. Izvozvo hazvichagoneka manje nekuti vanhu vakurevana. Unzi vakaromba, vakaromba. Unaona kamwana kakadiki sokari mugrade 7 unzi amai samba esati mina musha nekuti gogo vacho akaromba isu tiri kushandiswa grade 7 wakanzwa nani wakanzwa nani nhorondo yakadaro handiti ngatidzidzisei vana zvinovaka izvi hazvina proof izvi ngatishande ine simba tinoshanda zvishoma nezvishoma kudzamara tasvika kwatinoda kuti tisvike kushava kwekukanganwa vana zvakanaka fani kunotsvaga mabasa kure nepatinogara asi kukanganwa mwana mwana harerwe nekadhi kunzi ndakamutumira Christmas kadhi ndakamutumira mari mari hairere vana ndoya akupa vana mutoriroi kana tati shandei shandei tinombodzoka tichizoona vana handiti tikati shandei shandei ngatidzokei tichiona vana kana kuvatora kuenda navo kwatinogara kuenda navo kwatinogara vana vedu vazukuru tinovada chaizvo asi musangoti zazira vazukuru tisina kumboti tiri kuvada mazvinzwa ka chengetai vana venyu kwete kungoti kumwana wako ari akaenda kuna amai kumwana wako akaenda kuna amai amai vacho vachine musana here nhasikana vachazvigonawo here vamwe vacho havana vane muromo musikana anongosenza 2 days unoona vana vaunzi wakapfeka mapijama vakadinzi pindai pindai gogo ndakuenda kubasa sisa havana kudzoka kugogo ndo vachazvigona zvese izvozvo ngatiedzei kuchengetedzana zvakanaka ngatiedzei kuchengetedzana zvakanaka kuchengetedza mhuri dzedu kana iri nguva yekuti vana vari kuenda kwagogo itai uka arrangement gogo vazukuru venyu vari kuuya kuzotamba nemi vari kuuya muna July vanodzoka August imi mochirongedzerawo kanditi musaunzi vana zveemergency emergency iriko pamwarwara pamwa promote kwakubasa pane kwauri kuenda apo neapo kwete kuita tsika yekuti amai variko mukasvika pane imwe pamusha so munofunga kuti pacrash vana ava kana vambuya introduction inovanetsa kuti uyu une uyo uyo ndeva Jonasa uyo uyo ndeva Chipo uyo uyo neuyo aikonai kudaroka musadaroka asikana asi ngatibatanei semhuri kana vauya tinovada tinovapembedza pane nguva dzake dzekuti vese vazukuru vangu ngavauye nguva imwe chete handiti ka vombouya tombofara asi ndamboti taurei taurei zvakawanda ndinodawo kunzwa umwe ane mubvunzo wake kana kuti ane zvimwe masikati ini ndoda kungotendawo zvataurwa namai chisamba inini saHR wepano ndoda kungotsinira kuti mwana is a reflection wamai wake akatouya chero kuinterview ndotoona kutoti ha kuri kutobviwa idisaster umo unotoona kuti ya kwakarongeka kuri kubviwa tosvike vhini chero pakubata basa remaoko chairo kuti auya pabasa ndiwaiter auya pabasa ndiadministrator ndiclerk ndiani unotoona kuti mwana uya negood work ethic which is a problem ine vana vedu vamazuva ano vama 2000 vari kungopinda kumabasa unotoona kuti kuri kutobviwa kune disaster saka tine basa sana mai and inini satete unozongoona manager vangoti dzokera kuHR ndikangoona munhango yonzi ko vavinge ayo ndangonzi ndemunoona HR ndisikumboziya wasvika pabasa nguvai no ndangomuka ndisiri kunyatsonzwa very okay zvangu but ndazongouya munhu asiri reliable munhu asingabate basa rake nokugwinya
uniform chaidzo unovapa asi unotoona after 1 week kuti uyakarerwa sei uyakarerwa sei mari chaiyo 2 weeks vanhu vatambira ishara dai mama ndionawo ndanonoka kuuya ndanga ndashaya mari transport zvichidaro zvidaro kamwe kaorder nekamwe kadisorder ndinobva ndatongoona kuti kuri kubviwa kune problem saka tine basa sivabereki sana mai especially nesupport yana baba tine basa guru ratiri kufanha kubata pakureza vana ava because generation dziri kuuya idzi hadzisi kutinenge tiri kumboti rerukei zvishoma saka akazouya manjehovha azo isusu vatazomutaurira nemashoko akao akasimba zvonzi ava neutsinya zvekuti mai vaya makakaona kaecha rakaya akanotomira mushe but I think tinenge taleka and thank you so much nezvidzidzo izvi maichisamba tanyatsa kudzidza ticharamba tichingoramba tichiroverera ipapo kuti zviendeke thank you so much mashoko makuku muchire maoko ukaona munhu waona dzinza rake nokuti upenyu idunga munhu nai all right pane nyaya ndoda kuti muite kakuvhiya zvishoma nekuti ndichitarisa nyaya yamuri kutaura panapa yamuri kutidzidzisa ndirya ndirikuona in two ways kuti isusu sana baba ndidya taakuita kunge taakukurirwa simba nanamai munguva yechizvino zvino than nguva yana baba vedu isusu hamene kana muri kubata musoro wenyaya kuti for example handitika mwana toti mwana ari kuita zvaari kuita whether mukomana kana musikana kana toti ane ani desirable behavior handitika vana mai vane simba rokuti siyai mwana hamusi kuona ndo zvinoita vamwe vana here handitika izvozvo ndirotozviona chi kunanamai vakawanda kuti vananamai ndo vaane kondro yakawanda saka vananababa manje vange vanhu vakangonyarara pamba because vanenge vari vanhu vanoda peace kuti zvinhu zvidi saka menoti ipapo panogadzirika sei because chitori kachirwere kekuti maybe 9 out of 10 kana kuti 8 out of 10 yana mai vari muno ndo vatoro maitirawo ekuti baba vanonyararidzika nyore kuti siyai mwana siyai apfeke zvaanoda tomboti kana kuti mwana pamwe apfeka kana chimini handiti ndingopa mienzaniso yezvandinoona chi kwakawanda handitika vana nababa vakuita kunge vanhu vakatosungwa muromo kudhara because mai vakangoti hei sei mwana then baba vakutopinda mumagumbezi hameno panofamba sei pa mazvita nemuono wakanaka ndofunga panambotanga ndataura manga musati masvika regai ndidzokororo for your sake inini ndati chinonzi wanano ndechababa muri kundibata ndecheva its biblical wanano ndeyababa ndiwo muridzi wewanano ndizvo saka vakazonzi ndiyo musoro wemba mai vakaunzwa vachinzi mubatsiri handiitika ko how come helpa akukurana iwe handisi kutendei murwe kana kuti ngatitungerini chichichi tikaziva tikatora maroles edu tikatora maroles edu sezvatinogona ndizvozvo imimi generation yevana vedu muri kunetsa kuti hamutaure pamusoro pezvigozhero hamutaure zvinhu zvinonetsa nekuti munoti vakadzi venyu vanopenga handiitika vanobva vaita bvachapfacha zvakazodai dai kana muri baba mukati aiwa ndizvozvo marriage is about control ningi compromises kucompromiswa kuroorwa kubvuma kuitiswa vanonzarwo tinonzarwo vanonzarwo vese tinotonzarwo ndogara nchipamenza munofunga takisamba akasvika panapa kuti takakumirirai panza pauyai ndinorama takamira panapa hamundione pano ndinoenda handiitika zvimwe chetezvo navo ndikavadaro zvinoita wanano ndevanhu vaviri saka ichinzi better half saka kana iri half yako iwewe iyi yaora iyi uri kurarama sei iwe uri kurarama sei hauna mutemo hauna mutemo ende kana chiti hauna mutemo handisi kuti rova mukadzi handisi kuti chii ndiri kuti isapfungwa dzekuti munzwanane nekuti muwanano muri chinhu 1 makawirirana wanano isungano kubvuma kunokompromiswa nekuti kana uine mari dzako uine imba yako uine mota dzako uchigutsikana neupenyu ihwohwo unonororerwei kana kuti iwewe uchigutsikana nezvauinazvo zvese unonororerwei kuroora ikoko
kubvuma kuitiswa wauya pakati nepakati saka mwana ndiwe vanhu tu zvamusingade taurira nai vaudzei kuti ndezvipi zvinomaane nungowo futi stereki muda kuona bhora muda kumhanya kuenda kubhora mwana ari kubvajarika amai anongoti musiyei imatomusiya kuzoti nai baba Kennedy matokutasa kuti asina resi yarohwa yazodiridi itai basa renyu sababa mai itai basa renyu vana vanhasi ndo vari kutadza kuita zvakanaka asi ini ndambozvitaura kuti isusu tinonyara kuti vana vari kuita musikanzwa nekuti ndisu ana mai venyu isusu ana gogo venyu ndo ana mai vedu honai vakazvara vana vanenge isusu ende isusu nguva yedu taiteerera ende mukatarisa vemazera edu vashoma vasina kuenda kuchikoro asi mari yaingonetsa sezvairi kuita nhasi kusina mazigi yaingonetsa ambuya vaiburitsa mari padhuku kuti endai munobvisa fizi vaitengesa nzungu endai munobvisa fizi zvinhu zvichifamba asi isusu nekuti takazobatira kachirungu pakati sebhasikiti ndisu takadhonyongodza vana ivava saka inini neshamwari dzangu idzi dzakura idzi taakufanira kudzokera kudrawing board kuti tiite basa redu kunyange tachembera kudai tinokanda mazwi maviri matatu haikonei kukurirwa nehelpa maita henyu nedzidziso maichisamba ini wangu handizivi kuti ndingauti mubvunzo here concern yangu iri panyaya yezvinodhaka chokwadi mumwe mwana ukatoda kuonaka zvamambotaura kuti ukaona mai waona picture ukaona mwana unoona picture yamai dzimwe nguva zvaakudhifitwa necommunity yatiri kugara nekuti zvinodhaka izvi zviri kubva mukati mecommunity yatigere kuti mai vazove responsible kuti ndo vakareisa mwana uyu dzimwe nguva unotonzwa vane ronda mukati memwoyo nekuti inini nesekunzwa kwandakaita ndakanzwa kuti vamwe vari kutoisa kuti mwana anongonotenga keke asi kuziva kuti pandiri kutenga keke apa keke iri rakatoiswa chii zvinodhaka wanzi zvangomupinda mwana uyauya ratoo dambudziko handizive maauthorities nesu vabereki tiri kutengesa zvinodhaka dai tabatsirana nekuti tisu tauraya nyika ndichidzokerwa futi kuti imwe dzidziso yatiri kuona iri kutishungurudza haisi yekuti iri kubva kuna amai saamai iri kubva kune masocial media social media yatora nzvimbo panzvimbo yaana tete panzvimbo yaana amai handizive kuti tingaita sei todzima here matv mudzimba tovanyima here mafoni iwari iwari kutekeshera mwana kana asina foni yatomani waita zvakanaka wabvunza mibvunzo yakanaka asi mibvunzo yacho yese ndiri kupindura kuti ndiwe une mhosva ndini ndine mhosva izvizvi ndinogara ndichizviudzwa ini kuti vana mufunge zviri kunetsa mucommunity medu vana vari kutengeserwa mutoriro nechi iwewo uri kuziva mai vari kutengesa mutoriro inini ndiri kuvaziva kutya kwedu kwauraya mwana wako kwauraya mwana wangu saka we failed as a community saka ava vanhu ava tavaregerera ka unotowanzwa nemazita kunzi pamatodhi ndo panotengeswa kwamaitodhi mukudi kunomhangara muri kudiva kuvataura amaitodhi social media yakangonzi tsve kuvana upfumi hwatazoita uhwu ndinogara ndichiisa muenzaniso wekuti ndikasvika pamba pangu ndikaona bhora hwindo rakapunzika ndinopa vana warning kuti musapunze mahwindo bhora tambirai kureko ndikadzoka zvakare ndikaona rimwe hwindo rapunzika ndinotora bhora iroro havariwane futi handiti ka iwe unotadza kuita izvozvo nechii nekuti tiri kuvarerera mutrei zvandataura zviya zviya social media imima hamucharera vana vana venyu vakurerwa nemagadgets iwewo ukangotambira chete matengera mwana chitablet chake mukwembe chinenge chakadai so hanzi ari kuecdb chimwana nenge yakadai aphone nenge inonzi iphone yakadai yemwana handiti imimi muri kuita zvekuti vanhu vakuonei hamusi kuita zvekuti mwana auone mutemo vadikani munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri kumusha kwedu kuno kucrest oasis kwatinowana zvinhu zvese kwatinopiwa donodzo pakudya pakutandadzika pakuchengetedzwa zvakanaka chiringazuva chiya chinokwekudzana nesu zvakanyanya ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata asi mufaro wangu mufaro wangu kunge ndanga ndiinemi masikati ano mwari vakuitirei zvakanaka moramba muchienderera mberi nemufaro ndinodzokorora zvakare happy mother's day mazvita